Sweleka. I-live yani yezolo. Inini ke andiwanzobata ama-live ke nina. Because ndinento ukuba i-live yani yezolo. Apha. Mandiphethe. Apha. Iva baba. Hello, Murisei. Hello. Murisei. Kuna simba kumutamba. Aiwa ndinotamba ini. Munotamba. Tamba sindisibiri. Ndio, hiyo namba simeri. Okay, simeri ndosamba baba wangu. Ndio kutsvagwa futi mukundo wako. Baba ndotsvaka. Wondi baba, wakaitepi. Baba wakafamba sei? Hanzi vakaitepi. Vokwayo. Live yani yezolo. Apha. Unombondidzisa stress.